judgment. Judgment. Parunzi panapa akanzi anobvisa 200 kuna changamire obvisa mbudzi kutaura mashoko akadai kumukadzi wemunhu. Nguva yekubhadhara apiwa nguva yekubhadhara from 20 mwedzi wechi6 2022 kusvikira muna July abhadhara $100. August obhadhara $100. August achonga atove gore rino masignature Chiparange viceroy yake signature, Kohyo viceroy yake signature, Chitoa Mombe viceroy yake signature, Secretary Chibere viceroy yake signature, Chief signature yarwerwa futi ipapo. Unozvitima chifi kana waziva udzasu. Taura tinzwe Shepherd izvo zvakaika tinoitora senyaya itsva isina kumbotongwa. Saka tokupa mukana wekuti urespond. Apo tadongoona kuti maproceedings zvakafamba sei. Pamusori chamambe zvataurwa naMedha Muchiparangi handina hangu zvizhinji zvandobogana nazvo. Nyaya yakaitika takatukana zveshuwa pakazobudawo mashoko angasina zvekudi zvakusina kunaka. Saka takapera zuva iroro ini kuti nyatsokuziva hangu kuti zvimwe zvacho zvakafamba sei semunhu anga akamwira zvakatozondishamisa mangwana acho nokuti ndakati ndakazotorwa ipapo nemudzimai wangu nevamwe sekuru vangu ndobva ndanoenda kumba ndobva ndarara. Mangwana achona ndichimuka ndauda kugadzira kuenda kubasa ndakasangana naVachiparangi kanzi wakakwana here uri mushe ndobva ndangoti semunhu akasiri kunyatsokuziva kuti chii chakanga chafamba sei. Ndobva ndakazonzi nemudzimai imi zvamakaita nezuro asi hamusi kuzviziva here kuti zvakafamba sei. Ndikati nditsanangure chii chakaitika. Ndobva wanditsanangurira kuti zvakafamba zvakadai. Taenda kuchikoro tikadanawo nemukuru wechikoro tikaunganidzwa. Vamwe vakatogumbukawo nenyaya yacho yanga yaitika. Ndomva vainikwa vamwe vada kumhanyira kuno kubasa kanzi right ndiri kubuda asi tadi tagara pasi tataura nyaya iyi. Kanzi iwo chisarawo chikumbiro regerero kuna Medha Muchiparangi. Medha Muchiparangi vakabva vatotaura imomo muna head mistress kuti harisi kuda ruregerero rwake. Zvapera izvozvo nezvazvamboitika mangwanani aya ndobva ndati inini kuti ndichienda ndega nekutaura kwamboitwa kuti iwe wakakwana here uri mushe here mai ndoda kukugadzirisa ndichakurova. Ndobva ndati kuti ndiende ndega hazvizobudi zvakanaka. Ndikati rega ndimirire head mistress vadzoke musi weSunday. Musi weManheru acho Friday zvakare ndobva vauya pamba pangu Vachiparangi kanzi munondiziva zvakanaka here inini ndinorema ubvunze vamwe vanondiziva ndinokutsakatisa murume wava. Saka ndobva ndazofonerwa naishe Masvosva kanzi usvike kuno kuSunday makuseni. Ndobva ndaenda Sunday makuseni kumba kwavo kuya kanzi zvakafamba sei. Ndobva ndangotsanangurawo zvakanga zvaitika kanzi saka watodini ndikatovakupira ndikati kana zvichigona taida kuti mundibatsirewo ndizoenda ndinokumbira ruregerero nokuti mashoko amwe andambotaura kuti ndiende ndega handizi zvinoitika. Vatotaurirana naishe Masvosva vakati alright tipe nhamba dzani dzahead mistress wako. Ndobva ndavapa wakawafonera vanakavabata ipapo kazi alright chatsvaka vakuru vaviri vatichauya navo tozotaura nyaya yacho. Ndakazoshamisika Manheru ndakuchigashidzwa matsamba kuti wakudiwa kudare raishe Masvosva. Ndobva Sunday head mistress vadzoka
ndobva ndaendawo kuna headmistress netsamba yangati ndopadi pasvika nyaya iyi. Asi inini ndandiri kuti ndichauya kwamuri ndokukumbirai todi toenda tonoonani maichiparanaka pamachiparange tokumbira chiregerwe zvazvaitika kanza manje zvino zvawadana kudare wotoenda wononzwa kuti zvirudi taenda padare payawo ndizvo zvakazofamba zvichiitikawo pachitotaurawo kuti vaitosvikawo kumashops wotaura kuti akangosvika kunoku toda kumupfudza toda kumunyudza akangopinda mutoereti tiri kumuteera mutoereti nomutsakatisa. Saka iniwo ndada kutongotyirawo upenyu hwangu nemagariro dade dendirumwe mudade ndakatonomhan'ara asi ndakangoona kuti asi kugarisana kamwe shungu dzichapera tozonyatsokutaurisanawo zvakadii togarisana nyaya iyi. Then zvandanzi ndibvise mbudzi ndandanayo shemasvo zvandikatovaudza kuti mbudzi yenyu yadi yapo kanza alright usauya nayo ndichazotuma munhu ouya uzodii uzotora. Then ndobva ndazovafonera mazuva ekuti payment yekutanga iitwa ndikati ishe pane nyaya yedu iyaya inini iko zvino zvangu hazvina kumira zvakanaka handichakwanisi kuti ndimite zvatatakadii zvamanga makati tibvise zviya. Asi kana zvinhu zvangu zvadii zvamira zvakanaka muchaona ndodii ndouya. Saka zvinhu zvangu zvazvisati zvadii zvafamba zvakanaka ndachingotiwo kana zvaitawo ndichazoenda kuna She ndotaura kuti hai ndauyawo ndakadii ndakabata tsaba nepava. Then ndakazoonawo ndakunzi nyaya yadi yakwira mberi kusvika tasvika pano nhasi. Right, you. Nyaya, I think hapana nyaya yadi munhu abvuma nyaya yake handii. Hapana chatingarambe tichida kuti titonge munhu abvuma kuti ndakakanganisa ndakazviita ende kubhadhara chete ndokwandanonoka kubhadhara. Pane anoda zvekutaura here vadare? Mambo zvokuchataura panyaya iyi inonge yatofamba yakadaro yakungoda judgment basi tichabvunzisa hapana chichabvunzika tsanangurai kwashe anga akanzi abvise chii yani yanga iri yani $20 yekupa grace Kwaishi akanga amagara murume wacho hatichabvumiri ndakazopuwa mai ndiyangu yaisi yekubumbu zvakazopuwa feki ma100 kune mafeki tora serial number tora serial number mazuva ma100 ari kusegurita mafeki. Tora serial number right. Ngatiende mberi. Mandizvizwisise ndanyanyenda kuoma extreme chikafu ichi chemaibika chaive aiwa ndatikabisa chatonge nyaya taapa nyaya yataurwa kudhara kuti pari pamutambo chachiri chekudya vanhu pamutambo uyo akati ndakadhakwa ndakazviita ndakadhakwa saka taakuda kungoona pajudgment kuti tiri bhoziti hapana chekuchada kuti titonge tinoda kuti toswerera tiri kutonga nyaya yazvitonga kamambo pajudgment inongoramba yakadaro pamombe yakanzi judgment yakanzi chii
ndinoda makurikwa nemombe imwechete but judgment wakazenga wabvumira kuti waripedza judgment kwaishe masosa wanganzi anopa $200 nembudzi kwaishe masosa wano nekuti nhau yako unoziva dzimwe zvinhu ukabhadhara zvichiri kudzasi hazvikunetsi ukaramba uchikwira zvinenge zvingoita uchitutsira manecessary cost nezviro zvaunofanira kunge wakaita. Chekutanga kwanzi kumbira ruregerero ipapo, dai wakakumbirira pamwe mangoita 0-0, headmaster aripo, headmistress aripo, usina uzombondoenda kumatare. Woenda kumatare rokuti bhisa 200 yaungadai wakatobhisa wakapedza. Zvinezvi yakuuya manje pane extra cost yawakuda makosi awo ekukunza futi kudare kuno. Makabhisa mari $55 $10 to make $65. So makosi aruramba achidi achienda aruramba achienda. Iwewe murume wacho unoti iwewe unoda kuti akusekerere kana uchitaura pane vanhu paruzhinji kuti mukadzi wako Muroyi. Ndiani angadi murume angadi akasekerera izvozvo? Nekuti manhero acho arobva ataura kuti ona ndatukwa, iwe uri kungonyarara, obva anyimwa. Saka unoti anozokusekerera here iwe? Anozokusekerera here? Handikupaona hasha, murume anozoita hasha. Saka zvinhu zvawakaita zvinenge zvichiramba, ende usingabhadhari kamari kashoma ikako ururamba uchikwidza nyaya yako. Iye unoshandoita appeal judgment iyoyo uramba uri ungodi uri kungobuda mari at the end of the day hauna rugare. Saka zvimwe zviro zvoda kuti ukanga wakanganisa wozvininipisa wasoba woziva kuti ndakakanganisa. Even wakatotora murume wacho wakatombonomutengera doro rawakanga wakadhaka kuti apo dhakowo zvitori naye. Wazviona wokumbira ruregerero mofambidzana. So unoshaya rugare pamusana pemiromo. Miromo vanhu ngatibatei miromo yedu inopedzisa pfuma. Miromo tiibate miromo. Saka dare taakuchingoita uphold zvakataurwa naIshe kuti unomuripira $200 plus 65, tati 65 handiti yemakosi. Makosi and yekudare pane matransport costs again. Imari witnesses $80. Which comes to $95. You see, zero zvichiramba zvichidi zvichikwira $95 cost plus 200, almost 300. Saka taakucheka nekuti matukano epachikoro ende wabvuma hauna kuramba. Dai wamboramba tamboenda kumawitness and so forth. Taiti uri ndururani isingadi kudi darirai kuomesera. But hatichakuomeseri nenhau yekuti wabvuma nyaya yako uye kuno kudare semunhu abvuma munoti chii kudare munhu abvuma. Kana akabvisa mbudzi yaishe masosa kunoku angabvisi mbudzi imwe chete andobvisawo dziri mbiri kana kuti nhatu. So zvese izvozvo zviro zvaakudi waakuyeka zvingadai zvakaperera pana Ishe wakangobvisa mbudzi 1 waakuya kudare kuna mambo anenge akuta kuti aiwa Ishe haangangodyi ini ndototi ndidyewo futi. You see, tinoda kuratidza kuti zvinhu zvakadaro izvi itai 1 musarambe muchiita maarrogant pane zviro zvaunenge wakakanganisa. Bvuma kukanganisa
ende woenda pasi unoona kuti hazvikuremeri. Saka ndo zvaunobvisa izvozvo, mbudzi 2 kuno kudare, 1 kwamasvosva and $200 plus $95 unozvibvisa rini. Ucharegera unobvisa udare usina kubvisa izvozvo, dare richakutuma mameseji anenge akuda kuhaya rori, akuda kundobhadharwa iyo kuita basa iroro, anenge pakubuda dzimwe mombe dza3 200 plus mombe 2 fine kuti zviro zvino zvakuenda zvidi zvinondokuomera. Saka wochitaura iwe kuti uri kundozvibvisa nguwai sei zvatinonyora apa. Tinoda kuti tikujekesere kuti zviro zvakadaro izvi zvinoramba zvichikunetsa, whereas dai wakangobvisa kudhara zviro zvisina kukudi kuramba zvichikunetsa. Ndakutokumbira umunguwa. Chiti panguwa yawanoziva kuti uri kundozviita. Tati yasvika pachiese 295 uchabhadharira grace ende mbudzi dzaanhatu. mari yanikakwanisa hangu kubvisa pamwedzi ndikamanikidza inenge iri $30. Imhosva 50. imhosva iye nezvo nebhonasi. Bhonasi rako wotomborendesa kumhosva yako. Bhonasi rako rese wotomboenda mwedzi umwe mune bhonasi. Bhonasi rako wotomborendesa kumwedzi. Saka chitaura mari nekuti wakaregera ungada wakapedza kudhara, dai wakaisa ma50 iya yakudhara wainge wakapedza kare. Ezvinezvi une bhonasi, taura kuti ndiri kubva panapa ndiri kundobhadhara bhonasi rangu, makanzi November na December mune mabhonasi. Saka ipapo unofanira kuti ukafe. Muna December nogona kuwapa 100 yacho. December wobhadhara 150 and then uchibhadhara mwedzi wega wega ma 50 45, but waita commitment yeDecember then they about wapedza tozoona yembudzi and 50 yembudzi kuita 150 yembudzi. So every month unenge wakubvisa ma 50 asi December unoyu tokupa by December Christmas une matotambira kudhara. Christmas iriko chi 25, by 23 December unofanira wabhadhara chi 150 and January 50 I mean 50 45. Okay, tisimuka imene.